Muguta guru ReHarare pakona Samura Machel na Bishop Gao paitika tsaona yashungurudza vanhu vazhinji vanga vakatarisa ipapo nekuda kwekuti tsaona yasiya vanhu vakawanda vakuvara. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza zvakanyanya nekuda kwekuti tsaona dzemhando yaitika pakona apa itsaona dzinogona kuavoidika. Handiti ndichida kutenda ine sapoti yamunotipa pano paSaint TV basa chienda mberi chitenda kuti muri kuchengetwa naMwari kwese kwamuri. So zvaitika patsaona iyi ndezvekuti pane motikari yemhando yebaby quantum Toyota yanga ichibva muguta ReHarare ichienda naSamura Machel yasvika payasanganidzana nemotikari yeNissan yeBlack Shark. Handiti kambani yeBlack Shark pazvasangana zvikabva zvanobonderana zvakare neimwe motikari yekombi yanga iri ipapo yatiri kuona iyo. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza tsaona iyi nekuti yakuwadza vanhu vakati wandei. Chinova chinhu chisingatarisirwe. Vatyairi tida kukurudzirai kuti tisabhite robot. Kana robot ichinge raita red kurutivi rwako, red zvinoreva kuti kumira, saka ibva watomira ipapo usarambe uchirwisidzana nerobot kuita makwikwi naro, nekuti chinova chinhu chanogona chiricho chakonzeresa tsaona yamuri kuona parobot iro. Sekuona kwenyu toti robot repakona Bishop Gao naSamura Machel ranga richishanda, hakusi kuti tsaona yaitika robot risiri kushanda. Toiziva dzimwe dzenguva rine risingashande, but zvanhasi tsaona yaitika robot richishanda, zvokuti dai vatyairi vangoteedza mutemo werobot dai tsaona yakadai isina kuitika. Tichiti tinongonamatira kuti vakuwara patsaona iyi vange vari vanopora nekukasika. Dai Mwari avaitira zvakanaka, dai Mwari avachengeta. Nesu tese vatyairi tingokurudzirana kuti ngatityairei mumotikari mumigwagwa tichizama kuchengetedza upenyu hwedu pamwe nevamwe vanoshandisa mugwagwa. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti it's much. Vanhu vazhinji vanogara ushamisika kuti sei motikari yedu ichisvika kunzvimbo dzose munyika yeZimbabwe, mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Aiwa secret yedu iri pasuspension yatinogadzirirwa navasaura vedu veFit and Go vanowanikwa panumber 48 Kaguvi Street muguta ReHarare. Aiwa ava ndo nyanzvi pabasa iri. Chaunongoita kusvika panumber 48, ivo chavanoita vanobva watanga nekucheka motikari nekuona kuti ndezvipi zvakafa, maspares wobva wamaona ipapo zvakare, nekuti idzi ndidzo shasha.